ndina mama wangu ndabona unoziposta mari nemota yakapiwa naWicknell. Hey chit fam, hey my loves, welcome back to my channel. Nice. It's your girl Ash and I'm back with another interesting video with another trending story. So you guys, you all know Towers has been doing videos achizvidira flower, achizvidira safe, achisapota mabhora, achipfeka mapamba, achizvinyora kuti I love ZANU-PF, vote ZANU-PF and stuff like that. And now zvakasvika kupa Wicknell an attention kuti vaonewo kuti aiwa vanofanira kuita something for DJ Towers. We all know DJ Towers is my youth ZANU-PF. I support ZANU-PF since then, even Mabrijo actually in picture. But now finally Wicknell vazokwanisa kupa murandarume DJ Towers GD6 guys nemari inokwanayo kuita 50,000 USD. Akanzi aiwa waita zvakanaka enda unoona a Victor. So Wicknell vakanyora vachiti at times riya rinonzi dzungu nevanhu rinobhadhara. Loyalty is more valuable than friendship and more powerful than respect. Because when everything else fades away, only loyalty remains standing. There's one young Zimbabwean who has demonstrated unapologetic loyalty to the revolutionary mass party ZANU-PF to unprecedented levels. Right. Then he also went on saying, today I wish to reward Mr. Tawanda Timothy Marimbe, aka DJ Towers, a different and unique kind of patriotism and loyalty. At times, a big congratulations to DJ Towers. Please go and see Victor at Exquisite Car Dealership. Your brand is packing new 2025 Toyota Fortuner 4x4. 2.8 GD6 is fully paid for and ready for collection. And in addition, you will get 50,000 guys, 50,000 USD. So I want you guys to hear what DJ Tower says passing that akanona mwendas. But naishitopa nezvamakapiwa zvezve makatipo mchana muriona mama atinotenga imba tawazi munakapiwa mari mutsuro wako uopera hapana chandina saka kwandiri kude ndachidawo kutoti ndatodzokera mukupema kwandodzokera mamunzi were minister of farming and sociology ari kuti zazi chirongwa chacho muchamira chekupema baba wangu aiwa ngoma ndiyo hausi kuzomira tinomira but ndinotenda zvamanje achazidawo rangotenda ZANU-PF ndinda mukuru chef president vamunangagwa ndotenda nafirst lady ndotenda naWicknell nemudzimai wavo ndovanovatsisira mvura aiwonowo kune giza ndovanobakidza giza ndada kubaidza saka pamatoti pamari yamapiwa hamusutipawo kana 5,000 isusu sevamwe venyu zvanaenda kuita naenda kukupa but samaika tangobva ipapo titongonanga apa last time pandakambosangana nemba pemakati mune imba yamuri kuvaka imba nenge tori sikiriri basa hakuna zvinhu zvakadaro waumbonawo zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro zvatirikutaura mukomana ari heri seWicknell matibatsirawo mukomana ngazviende mberi tatenda. Aiwa guys, ichinhu chakanaka chaitwa naWicknell and we are happy for DJ Towers and everyone guys is happy. Even vana Madam Bossy, they were commenting finally DJ Towers, vana Lorraine Guyo, vana like a lot of people guys just commented saying it's a well-deserved gift to DJ Towers because guys akashanda mukomana and we keep on saying congratulations to you DJ Towers, you did so well. And there's a video again raso achitenda Wicknell achinongona mino nemakiza ke GD6 and he was saying now takuenda kunobhadhara antakuenda kunoisa mari mubhengi tabhadhara imba so akwanisa kutenga imba and also my savings. And I love the fact that mai vake anga ainawo and avaisa kumberi everything else aita namai vake and muri yeZimbabwe varume munovanga kuti please don't go for DJ Towers. Tinokuzivai imi ana Jezebel munenge makuda kutosvika mudhuze ma DJ Towers. And comment section guys, they were like
Are you married? Oh my word. But anyway, before we dig into the chit chat of this story, please kindly subscribe, like, and comment, and let me know, guys, what you think, what you have in mind. Are you happy for DJ Towers or not? It's something that you're going to discuss down below in the comment section. And also, which one is the next that you think he deserves or she deserves an award from Wicknell? If you have anyone in mind, guys, let me know in the comment section. And we just keep tagging Wicknell, and one day it will pass. And also, let's welcome our new members to the family. Thank you guys to be here. Make sure you stay, and my retainings, thank you again. Bye guys, I'll see you again on my next video.